Kango kuronda kadaro. Zvinhu zvandakango jaira vanhu kusuti ndidi ndakaita exemption zvazo ndikanganisa pakati. Ndakakura ndichitoshanda ndichitorima ndorima ini nemombe inini. Ndorima ndinobata gejo ndega ndorima ndega kumombe zvese mabhara ndaipusha kubva ndiri mwana mudiki. Ende mota ndinodrive ndakatanga kudrive mota kudhara kuma 1998. Ndakatanga kudrive manual. Rumuda ndakatanga kudrive kusati kwava nemaauto auto ese yaya ndakatanga kudrive manual chaiyo chaiyo. Mamaza chakatangara kumashura ini mamaza B22 mamaza B1600 ndoanda ito driver ini manyoka ndikare marori ndo driver ma T35 ndoto driver motokari ndikazotenga yangu motokari gore 1999 Crusader 3L ndakatanga ndopatanga kutenga yangu moto kusvikana nhasi moto dzandongotenga saka handina kuti nditi ndakaita extend kuti handina roko rinotoshanda kushanda chakona kutopfuura uru Do pane musiyano wacho tiritori nesimba rimwe risingatoiti kutopfuura iri.